Kwazivai muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya ndava nayo ndakakubatirai update ndegeza ndingoti gaga kuti ndisatambise nguva yenyu yakanyanya. Nyaya iri panapa ndeya Namata Ekwekweza, Robson Chere and Samuel Gwenzi avo vekubatwa paairport pamazuva aya atakuda kunoenda kuSADC Summit vachinzoni vane zvavakaita mhosva dzavo dzavaitongerwa nadzo ayo anozivikanwa vari ma-human rights defenders. So ndo kubva vabatwa bva vavharwa mukati nekudawo kwezvinhu zvakawanda zvaitaurika, but the rumor in the street painzoni ivo nezvekuita nezvekuzonzi demonstration because it's like ivo vanga vakutreatwa as a threat kugovernment. Ndo nyaya yanga iripo, ndo nyaya yanga iri paground. Saka that's why ukaona kuti vakabva vangotorwa bva vabatwa ndobva vavharirwa mukati. Beu woye beu kupi. Ende pakazotanga kubuda dzimwe nyaya pakanzi Namata Ekwekweza ari kunzi akaratidzira musi wa 27 June ndobva pazobuda ma-tickets nechinchi zvezvinzi ano. Imimi kana muti akaratidzira musi wa 27, she was in South Africa that day. Akaenda South Africa musi wa 26 akazoka musi wa 28. Saka zvekuti muri kutaura kuti ari kunzi akaratidzira is something chekuti hazvisi kumeka sense because pane mupurisa akabuda kuti akaratidzira, but zvanza no hazvisi kunyatsomeka sense zvamutaura zvekuti akaita se akaratidzira, but zvakazoitika nekupi akangogara arimo mukati. I don't know kuti maybe majudges acho hasi professional to that extent yekuti vakwanise kunyatsovheta nyaya kwese kuseri nekuseri kuti pari kutaura kunzi munhu akadai so ma-tickets aya aripo enteki hapana akambomavhura zvakabva zvangogara zvakadaro bva vangonzi vakutongopinda mukati ende vakamugara mukati almost a month nemadays akati varimo mukati momo. Ndo situation yanga iripo, but nhasi thank goodness vari kunzi vapuwa bail. Ndo nyaya yandikusangana nayo panapa 150 bail for Namata Ekwekweza and Robson Chere, Samuel Gwenzi. Ndo situation iri panapa yandiri kusangana nayo. Vari kunzi vapiwa bail panyaya yavo iyo vanga vakabatirwa yacho. It makes sense to me right now zvinhu zvaitaurwa na Christopher Mutsvangwa zvakundimekera sense. Achira kuti there is no need yekuti vachiramba vari mukati zvo vanhu vese vathink iko zvine zviboza hapasina chekudisturb, havanogona kungobuda zvavo. Zvakataurwa na ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa ndo zvakataura izvo. Zvakataura kuti there is no need yekuti vanhu vese vakadikina vachiramba vachiri mukati zvo ngavachibuda because hapasina chekudisturb. It's something chakadisappointa maZimbabweans nekuti munenge muchinyatsoona kuti vanhu ava kungotaurawo zvekutemba chesimba kuti hapana chete zvazvinoitwa, but unoziva kuti ari umwe munhu anenge achinzi ataura kana zvinhu zvakaita seizvozvo mune dzimwe nyika unotobva watonzi imboya tikubatei mutiudze kuti muri kuedza kuti kudii panyaya yenyu. But in Zimbabwe is a different country kureva kuti judicial system inenge ichishandiswa seweapon rekuranga vanhu. It's like vari kutaura kuti inenge ichinzi chiranga mapenzi. Ndo zvazvinenge zvingori zvinhu zvinorwadza. Isaid hazvinakidze hazvivaraidze because isusu we don't expect such things kuti zvinge zvichiitika panguva tinenge tichirarama munyika medu muno. It's not good, it's not fair kuti iwewe unobva wanzi uri kubatirwa nyaya zvinonzi vanhu vanokwanisa kuchisiwa zvavo izvezvo nekuti hapasina chimwe chekudisturba. Zvakaoma ende vanhu vakawanda vakabatwa ende ndikuona kuti vazhinji vari kungobuda 1-1 ndo zviri kutoitika iko zvine vari kubuda nemabeu ningabuda mangwana ningabuda. Ndo situation iri kuitika right now paZimbabwe because SADC is over. Yakapera SADC Summit yakaitwa and zvavaida zvakaita president wavo ave chair weSADC. Saka iko zvinezvi vanhu vese vakanga vakasungwa vachifungidzirwa kuti vanokwanisa kungokanganisa this SADC Summit iyoyo vanhu saka vakangosiwa. Ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe ndangondimwe nayo ndikokuzivisai zvinhu zviri kuitika panenge pane ma-changes nezvimwe zvine zvaitika. Ndo kwedu kuti tikuzivisei ma-updates. Kana uchangosvika panapa iri first time yako panonzi paCoolian TV, tanga nekulike, gara wasubscribe kana uri munyowani so that ndoramba ndichikupai ma-updates. But the most important thing, tell me what you think in the comment section kuti nyaya iyi uri kuionawo sei yekuti havazopuwa bail nhasi after everything zvakaitika tichibatanidza nezvinhu zvakataurwa navaChristopher Mutsvangwa. Uri kuionawo sei nyaya?